Hello baba Magadi. Nosimba wakadiyo. Ndiripo hangu ndinonzi Elizabeth wekuSly Media mutori wenhau. Alright, ndakambouya kumba kwenyu mazuva mashoma apfuura. Saka ndingachida kubvunza kuti iko zvino nyaya yemukomana yapapi. Pari zvino takaunganidzwa navanjere vakatiunganidza tiri pamachenjere takamirira matokisi anotaurwa nemadzimambo. Vari kusangana ivo viga tisamambwa nevanhu vacho kuzoita njerere nesu vekwamvuni. Okay. Dare racho harisati ratanga. Harisati ratanga. Riri kuitwa rini dare? Dare riri kuitwa nhasi, ranga rifanira kutenga natenokoko saka havasati vasvika havo mapurisa ndovasvika. Dare iri rakanangana nekuti muwadzani here vekwamvurumu nevekwamuchechetere? Kuona kwangu kana rapinda madzimambo vanenge vakuita zvechivanhu. Alright. Pane vambotitaura nesu vachiti ivo tete vakazozadzisa zvakataurwa nemufi kuti endai munochera mvura mugodhi wandakaponderwa uya. Saka ndachida kubvunza kwamuri sababa kuti zvakaitika here sekudaro? Mvura yakanocherwa ikaraswa. Yakaraswa. Asi kubva pacherwa mvura kuzadzikisa zvakataurwa nemufi, pane zvakazomboitika here kana machanges so far? Hakuna zvandakanzwa because zvakaitwa nezuro kuseni. Handisati ndanzwa ripoti. Alright. Mukutaura kuri kuita vamwe vari kuti ivo kumochari hakuchagarike, hanzi chitunha kana kuti mutumbi wamunyaradzi uri kumuka uri pafloor. Mati mambonzwawo here chiitiko ichi? Iro shoko ndakatozivisiwa namambo Njelele vachiti vafonerwa nadispo wekwekwe kuti vayamutore mutumbi wenyu wakunetsa. Saka handina munhu akanditaurira, ndakatoudzwa nashe. Alright. Pamakambotaura makatsanangura mukati mimi iko zvino chitunha chamuri kuziva ndechekuti makanosiya kwamuchechetere. Zvekuti chakazoenda kumapurisa hamusi kuzviziva, chamuri kuziva ndechekuti mwana wenyu ari kamuchechetere. Iko zvino pamakazofonerwa nemapurisa vachiti chitunha takachiendesa kumochari, nderipi danho ramakutora makatarisana nemhuri iyi? Isusu hatina information yakabva kune vakatakura mutumbi vachienda nawo kumochari. Isusu taachingoziva kuti mutumbi uri pamuchechetere. Saka zokuzotakurwa achienda kumochari hatina kana information yatakapiwa nemapurisa. Okay. Matsanangura kuti makazopiwa information yekuti chitunha ndo zvachiri kuita kumochari. Imi semhuri mati mambosvika here ikoko kumochari kuti muone kuti shuwa zviri kuitika here zviro kwazvo? Isu hatikwanisi kunosvikako because hatisi takamudhorera kumochari. Ino taichinzi tiri kuudzwa zvokuti ari pamuchechetere. Ndopataikwanisa kukonfirmawo kuti tinzwe kuti ndozvaari kuita here. But ari kumochari hatikwanisi kutora simba racho because simba racho remuna Njelele ndiye watenge tamutevera achitaura nasamambo achifu. Alright. Patakauya paya makatsanangura kuti chitunha chakati chinoda mombe 60 pamwe chete nemapatsi acho kuti chivigwe. Ndizvo handiti? Saka ndingachida kubvunza kuti mapatsi nemombe 60 zvikawanika, makukwanisa here kuenderera mberi nekuzorodza munyaradzi? Mashoko emufi anotaura achitanga mapatsi akakwana plus mombe dzake dzamuri kutaura kana zvakwana zvemapatsi ake tinogamuchira mutumbi uye akatitungamira. Okay. Nyaya yemapatsi takanzwa kuti vanhu vakamuponda vaisvika kana zvekuma8. Tangachida kubvunza kuti pavanhu vaidomwa paya makataura kuti akadoma mhuri kwamuchechetere nevamwe kuti vane bvudzi vane chii, makazokwanisa here kunonzwawo mativi edzimwe mhuri dzose dziri kudomwa idzi? Isu hataikwanisa kuti tinokonfirma. Nozi nyaya yanga iri mumaoko emapurisa. Saka mapurisa ndomva azonofarenda kumapishe. Saka isusu tatisina mukana wekuti tinoita face to face nevekwamuchechetere. Saka kusvikira nanhasi hatina action.
asi makatarisa mhuri kwamuchechetere pamuchanosangana kudare ramambo Njelele muchitarisana maziso ndiapi mashoko enyu amuchatanga kuvapa semhuri yakarasikirwa? Mamwe materi tinoita isusu takangomirira pakuti patakafira tiekwanchechetere ndopatinongotangira ipapo tichika mberi takuita ishe ende apo vanenge vakatigaidha mabhishe. Okay, aiwa tinotenda baba. Handizive kana mune zvimwe zvokuwedzera panyaya iyi. Zvandingangowedzera ini ndezvekuti kana pasina zvamuri kundibvunza izvozvo big number like 60 mombe kwozoita mapatsi ake kana asina kukwana isusu hatina ichini yatinotora tinongodzokera kumba takadera tinenge tisina kuzadzisa zvido zvake. Okay, aiwa tinotenda. Kurudziro yenyu ndeyekuti kudii kune vamwe vanhu vari kuona izvezvi nyaya munyaradzi iyi? Vamwe vacho vakutaura nepasi riripo, vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana kuti mombe 60 dzakawanda. Imi mikurudziro yenyu kana kuti mashoko enyu kuruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti kudii? Kurudziro yangu ini ndeyekuti muzoro remadzimambo pane ere yakaitika yekuchera musha womunhu wogara wakadero usina kuchengetedzwa munhu. Saka isusu taikumbira kuti vekwamuchechetere vauye vakabata zvinokwanisa kuti tinzwisane tigoita kuti musha uyu uvhariwe, nekuti zvinoyera kuti musha uyu urambe wakatarira mudenga. Vakauya nezvinonzwisika tinogamuchira, but isusu tenge tichitevera zvinoda musi. Vangada kubhadhara havo in addition, vangada kubhadhara havo kuti mapatsi asina kukwana, hazviiti kuti tivige munhu asina nzeve kana tivige munhu asina rurimi, zvinotorema. Iye wacho anenge achitorwa nemhuri yekwamvurumu. Alright, saka muri kuti kana vakakwanisawo kuya nepavanokwanisa motaurirana kubva ipapo monzwisisana kuti mamwe mapatsi ari kupi zvichienderana nekubvuma kwavanenge vaita mhosva yavo. Ndo chokwadi yacho yandiri kutaura iyo. Alright. Aiwa, maita basa baba, tinotenda. Kana paine zvimwe zvinenge zvazoitika zvakare munokwanisa kutibata tonzwa kuti tofambisa sei nyaya dzacho. Kana isu tine zvatinenge tanzwa seipapa tinokufonerai tokonfirma kubva kwamuri kuti zviri kumboitika here. Ndinotenda munomai, but ndaida kuavoida mashoko anotaurwa. Muri yeZimbabwe zvechokwadi inogona kutaura nepanotaura napo. Ngavanzwisise kuti musikana afa hatifaniri kupesanisa nezvaari kutaura achida. Chokwadi. Alright, maita basa baba. Ndinotenda. Alright.